and a surveyor, the family is quite big, without adding 18 grandchildren from 7 adult offsprings who have since married. There is also a sizable number of those who are still toddlers, with the youngest less than 1 year old. The question which then arises is, how does the super dad manage such a big family when others have struggled with only 2 or 3 children to look after? Tinogara takasununguka nemhuri yangu zvisinei neuwandu hwavo. Vana vangu vanorespekta vana mai vavo. Kana dai ari mwana mukuru akasangana nemudzimai wangu wechidiki ndeamai. Hapana mai nini pano. Hapana iwe ndeamai. So nekaucha iyoyo ndakaona kuti takagara zvakanaka mhuri yangu. Mrs. Luke Masamvu, who spoke on behalf of the other wives, said theirs is a united and happy family under the astute leadership of their loving and caring husband. Kumba Masamvu ndi baba. Baba vanochengeta mhuri yavo. Zvinoshamisa kana vanhu isiwe kunzoko. Masamvu has got 12 wives. Vese mukavatarisa vanoitwa zvakafanana. Isusu vana vedu hatombonyatsokuziva kuti mai vavo pakati pedu tiri 12 ndevapi, nekuti tinovapa rudo rwakafanana. Kana ivo vana vacho mukavabvunza, havana kuti mama wangu hapa uyu ndiye mama wangu, wavaona vese is just mama. His nephew, Fibion Micherawondo, admits that his uncle is a family man who manages to balance issues between family, politics and business. Soka, who has since surpassed his father, who passed on at 61 with 49 children from 11 wives, says his target is to reach not more than 65 children. Last wife yangu ane mwana umwe chete, so ndiwo vachikundipushawo kuti aiwa murume inini ndikaitwa 2-3 iye akangoitwa 2-3 wavo ndabva ndamira. He is however unlikely to reach the number